Ndinoti pamusoro yevatungamiriri vangava vatungamiriri vematunhu, madzimambo, madzishe, vatungamiriri vemapurisa, vatungamiriri vemasoja, vatungamiriri vana chiremba, madhokutas, vatungamiriri vezveutano, vatungamiriri vematunhu vemakansel, vatungamiriri vemaguta, vatungamiriri vezvekurima. Ndinongotiwo nevese vandingadai kusiya, vatungamiriri vemachechi, vatungamiriri vemasangano. Ndinotiwo ndauyawo nechichemo changu pano. Ndakananganawo namadzibaba Serwin Chivayo namadzibaba President Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Chichemo changu chakamira chakadai so. Ini ndiri mugaro weMugokwe, ndinonzi Braka Chongwe, vanondiziva vanhu vaisi vakawanda muno. Takatanga kusangapota musangano weZanu PF kubva kudhara, tichizvarwa takatongozvarwa musangano weZanu PF. Kusvikira nanhasi tirimo musangano weZanu PF. Ende tichafa tirimo, tichisapota zvakare Vision 2030. Saka vanhu vese vemuno Mugokwe vari kundiseka ini. Vachiti iwe Kachongo wakapiwa mota nokuti haugoni kudhiraivha. Vanotoziva President namadzibaba Serwin Chivayo nevese vakuti vanopa mota kuti iwe haugoni kudhiraivha, ndosa wakanyimwa mota. Saka inda ndauya kwamuri ndichiti ndinokumbirawo Honda Vizeo. Honda Vizeo kuti chero ikapera fuel handinya kutambura ndinotobva pa point A ndichinda kwamemuri. Ndimboratidza vanhu kuti ndinodhiraivha, ndinorivhesa. Vambonyatso kuzviona kuti mota ndinoidhiraivha yakanyorwa kuti Vision 2030 ndinoirivhesa, ndinoidhiraivha ndoendesa kumberi ndodzokera masure. Vanhu vemuno Mugokwe muno vane utsinye, vanofamba vachindiseka vachiti ndakanyimwa mota nekuti handigoni kudhiraivha, handigoni kurivhesa. Inini ndigotadza kurivhesa, ndigotadza kudhiraivha mota inini. Saka ndirikutoti inini ndachikumbirawo President namadzibaba Serwin Chivayo, ndipewo Honda Vizeo vaone vanhu ava kuti ndiorivhesa. Yonyogwa mwashuroko aniti support Vision 2030, yonyorwa padumba support Vision 2030 nemadzibaba Serwin Chivayo. Tosvika chete vamwe ndikatadza kurivhesa mota ini, zera rangu rinondonzwa ndotadza kurivhesa mota. Ini baba vangu vakagwa hondo ini, vaimanya nezimota riya zikaenda. Inini mwana wavo ndigotadza kurivhesa mota ini, ndigotadza. Baba vangu vaimanyirisira sadza masoja, baba vangu vaimanyisira masoja pfuti, vachitakura masoja from point A to point B nguva yehondo. Baba vangu akaita shake hand naPresident Robert Mugabe Mugabini. Ndozvanzi nhasi uno ndopiwa mota naShumba Chikara, ndigotadza kuidhiraivha ini. Ndiko ndapiwa mota ini nemutumwa madzibaba Serwin Chivayo, ndigotadza kuirivhesa ini. Vanhu vemuno Mugokwe muno vane utsinye President, vanondiseka ini. Kunzi nguva yese wakasapota musangano hausati wagona kurivhesa mota, nguva yese wakasapota musangano hausati wagona kudhiraivha. Madzibaba Serwin Chivayo, nyadzisai vanhu, nyadzisai vanhu vari kutokuti handigoni kudhiraivha mota, ini ndigoni kurivhesa mota yakanyorwa Vision 2030. Ini ndigotadza kurivhesa mota Vizeo. President, ndipewa mota ndirivhese, ndipewa mota ndirivhese President, vaone vanhu ava. Vanhu vandiseka, vanhu vandiseka, handigoni kurivhesa mota yakanyorwa Vision 2030.